Kulendi. Early Sunday morning 18 January ndo zuva racho tasangana iri Sunday. Vanhu musati maenda kumachechi saka tangomuka tell a friend kuti Kulendi is online. Izvo so check your time with us. I am sure kuti ndo 5 o'clock dzacho dzepa watch tabata nguva ende tinenge tamukira atimukire mahara because a lot is going on. Hatizombonyarare kunzwa nyaya kunzwa chati kwatara ndongeoneka turikwa tese tinatwo tuturikwa ende toda kuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo munyika yekwedu. Kana uchinge wasvika panapa chakakosha kutanga walaika ende vari kushamisika kuda kuziva kuti ndianani ende nyaya dzedzo da kutaurwa ndewaniwo unozoona ngani wamboya ngani yamakateerera kudai. So ndiyo channel yenyu yeKulendi TV. Nyaya yandava nayo nhasi mhuri yeZimbabwe yakakora muto, iri kuita kukurungwa yakaiswa maspice akasiyana-siyana, asi regedzai tingoonesana nekuzivisana kuti zvii zviri kumbonyanyotora nzvimbo panapa, so that kana pane zvimwe zvinozonyuka kumberi uko tinozoonesana kuti ndezvipi. Regedzai ndingorova ari maupdates ese ari kuitika so that tofambirira basa kumberi. Right, nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe yandiri kunzwa iri kunditemesawo musoro cause handisonyazonzwisisika kuti zvii zviri kuitika. Pari kunzviona hanzi vanhu havari kuplana kuda unobata Chiwenga. Abati Chiwenga handifunge kuti Chiwenga vakusvika zvivindi zvekudherereka kudari because I still remember pane pamwe pakambofamba nyaya panzi panyorwa tsamba yekuti vadzinge Chiwenga basa, but pakashaya kana one akaenda kunomupa Chiwenga wacho tsamba. But izvo ndo patiri kutambira imwe nyaya panapa. According to this president under 2030 chikora zvigananda what if you go on X, these guys vari kulika information iri so dangerous zvokuti information yekuti vanenge vachitonokora pamwe paya. But the thing now is hakuna anenge anenyanyo nezvivindi zvekuti amboya muone zvakadai zvikuitika, but information yavari kulika iyi yakakoshesesa. Pari kunzi ED have plotted to assassinate VP Chiwenga in a very sophisticated way that nobody will think it's an assassination, but people will say it's a natural death. It's not new VP Solus Chiluma was assassinated for fighting against corruption. Murugibata ere. So pari kunzoni pane imwe post because nyaya dzavo dzinenge vanenge vachingodzisa pakasiyana-siyana kuti zvinhu zvacho zvinge zvichiningirikana. Pari kunzi succession within ZANU-PF have been characterized by a storm of assassination since 1980. They are prepared to assassinate VP Chiwenga anytime from now. They know that if Chiwenga dies, nobody will have power to confront ED. Assassinations of Chiwenga is a declaration of war. Be warned. Ndo mashoko ari kubuda panapa ende pane imwe yacho futi yandamboona vari kutaurawo vari kutaura iyi ndiye kusungwa kwa ED kuchazenge kuchazoitika ipapa, but I don't know kuti ndiani achazotraya kuda unozvizama kuzviita zvinhu izvozvo. But panyaya idzi dzekunzi kuassassinata Chiwenga idzi haisi nyaya nyowani kuyinzwa, nyaya dzakabvira kudhara dzichingotaurika, but isusu tongoti kana tichinge tadzinzwawo so dzakutaurika toti zvanaka, regedzai titese tisvitse shoko ka semabudisirwo vari kungoita tibva tavatidzi analyze, mirai tinyatsodzitaura dzese nyaya dzacho. Ndichazojambira ipapapa, ndichazodzoka ndichichizonyatsokuitsanangura ndichipatsanura ndisinganyidunyawo pedza nguva. Regedzai titange tambojambira pama-updates ese. Right, ZANU-PF members are now threatening Madam Boss after she sued one of their own members for defamation of character, according to reports that the women akomana kana tazo aiwa idzi mamwe mashoko aya ndite njinikina apa ndaita mistake kusanganisa zvekutaura. But alright, nyaya yangu iripo ndeyekuti zvoni Madam Boss pane mukadzi wakanosuwa akataura kuti zvoni hanzi iwo uri kuzoita zvekuchita zvekutaura kunzi zvakanaka kana muchinge mataura murimi kuti ndiri kuita zvekuchita regedzai tikurovei nelawsuit ye500,000 inongochunzi kudamaja brand baba.
500,000 kwanezani inobuda ndaona here ndainobuda ndaona vachitanga kusaidhirana mwanga achiti ye musazodeni muchitemba sori ye kana muchinge matideni imimi mautanga kutiti ye nekuti tazoda munhu wezanu ngatipedzeranei tiri vanhuwo wati I don't know kuti madam boss anehwinhere nyaya yacho kana kuti zvichanyanyofamba sei but inini ZANU-PF mazira andoita vakanyanyaona kuti nyaya yacho uri against munhu anonyozikana kana kuti anoita sei havadi kunyoipindira vanobva vangoti yeshamari tajaira kungodzvanyirira nhonho asina mbiri vasingazikani iwo ndiwe upiwo uri kunotanga musindo wako but ukangobatwa nemhosva zvagara zvinhu zvinongodhakwa zvichingoenda zvakadaro like zvaitika kuchiredzi west uko MP uya anonzi zvoni Darlington Chiwa nyaya yake yekudzingwa basa nenyaya yekunzi akatora mari munoziva kuti mari dzekudevelopa nzvimbo dzedza dzinenge dzichingobuda dziya so kune vamwe vanhu vari kutochema nanhasi vatoti kumbira kuti mari ika iuye kwatiri because hapana pekuti munopa vamwe mari dzeCDF musingatipewo handiti but this guy yake mari yakapinda ndobva anoichinja kuisa maaccounts make mari yacho zvaakaishandisa atenga doro ndobva atenga magrosari nebhutsu ndo zviri kushandiswa mari yenyika nevamwe vanhu only because vanhu veZANU-PF ndakaitaura nyaya yacho mukanyatsocheka paplatform paCoolian TV munoiona ndakataura kuti MP weZANU-PF akasungwa zvinhu zvakadaro zvinhu zvokuti zvinotisirisa mhuri yeZimbabwe kuti tinenge tichishingirira kuti nyika one day zvichanaka kumana at least wepakaiswa MP ka tombomira nyaya yekuti pataurwe nyaya yekuti uyu MP ndewe chakati uyu MP ndewe chakati nzvimbo nyika yodevelopa like izvo so vanhu veZANU-PF vari kuwanda nenyaya yekuti toda kumbomhanya nekudevelopa ngatimbosiya nyaya yekutukana ngatimbosiya nyaya yekuudzana zvinhu zvisingaite ngatimbosiya nenyaya yekuningirikena inangu nechingoti amen zvinogona kuningina but to me honestly hazvisi kumake sense hazvisi wopiwa mari yacho wodya nekuti uri munhu wezanu mangwana vanhu vozotanga kuti iwe ZANU-PF yakadhakwa wobva watanga kuti makutuka pati yedu zvamuri kuita izvozvo zvakashata ini pamwe pacho ndenda kungoti zveZimbabwe ka tinopedzerana kana zvinhu zvakadauramba zvakadaro handiti now dzimwe nyaya dzirimo mumastreets dziri kunetsa izvezvi takadzitarisa mutumwa mawere according manzwira ndakaita asati achengetwa asi taradzikwa aripo achiripo paningirikini ZANU-PF yagadzirira like iyo ndakamboitaura but just in case for vanhu vasina kuuya kunonzwa nyaya panapa that day ZANU-PF yagadzirira vari kutaura kuti zvoni nyaya yebiura area raaredi kuti vachiuya kutoningirikina Attorney General that's Virginia Mabhiza ari kutotaura kuti apedza kugadzira chiningirikini chavo chebiu ichochi chekuti vanotingira chidraft chacho ichochi changosara ngoti chitongofambirwa nyaya dzacho ndo mamirire akaita zvinhu zvacho izvezvi so and there was a guy wekusungirwa $700 neningirikini ndakamutaura futi nyaya yake iyoyo but on a Sunday kudai so I know and I understand kuti mune muchida kuenda muchinonamatira nyika that is the reason why tichiuya tichigara tarase tapedzera nyaya dzacho dzese because we all know kuti mese muda kuenda muchinonamatira nyika I don't know kuti muchazoenda muchinonamatira muchitangira papi Chief Justice Malaba vari kuramba kuenda kuleave mareasons anozikanwa navo kuti kosei vasiri kuda kuita zvinhu izvozvo nyaya dzacho dzakawanda muchaita muchindiregererawo because tikungota tichingonhonga pese tichitoenda takadaro ZANU-PF Central Committee member Comrade Farai Musikavanhu vakafa manje apa kumasvingo province uko nyaya dzeCentral Committee ukanzwa kuti munhu afa ana yako anofanira kurowa because zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika zvakawandisa zvakawanda ukangonzwa kuti ni munhu weningirikini afa bhai matongwarira kuti koindawa munhu iye afa Jacob Mafume akarohwa neprofesi dzakarohwa akamhanya kunobudikira kuchurch kwaHubert Angel achitarisira I don't know kuti kutsvaga rubatsiro kutsvaga kunoseviwa handizivi kuti zvinoseviwa sei kana zvichinge zvakudaro but imwe nyaya futi iyoyo yekuti tazongoona munhu akuningira but vane chimwe chinhu chavakataura muwiki irori achiti vanhu vese kana mukaona kwakudoka budai mutauni endai kudzimba dzenyu because munogona kuzotorwa nemvura mafloods mutauni kureva kuti vari kubvuma kuti vari kukanganisa vari kutadza basa pavayangoona chiprofita chadzikiswa vakati Hubert Angel anenge anoningirike nhanzi apotse zviprofita let's see because Hubert Angel zviprofita zvake zvaanga ari kupa ndezvekubhaizisa vanhu vangangoda kuzongouya vachinoita zvinhu zvakasiyana vangangosvika vachida vanoita ndo vanhu vari kuningirikina zvakanyanya papapa Shabangu ari kukumbirawo zvakanyanyisa kuti vanhu veopposition hanzi uyai
tibatane gore rineri 2026 kuti tikwanise kuita zvinhu zvinofamba kuti tikwanise kunobvisa ZANU-PF. I don't know kuti zvine musoro zvinomeka sense zvinobuda papi izvozvo zvokuti ari kuti adoenda kunoningirana ZANU-PF. Inini zvangu honestly speaking andoone kunge nyaya yaari kutaura kwandiri ine musoro, because ZANU-PF yacho agara ari kutoishandira, saka there is no need yekuti auye achidobhilivhisa vanhu kuti aende kunobvisa mabhosi ake aari kushandira. Andoone kunge zvinomeka sense, but zvinosiyana nemi. Kana imimi muri vanhu vekuda kuningirikina munokwanisa kuzondiudzawo, kana muri vanhu vanongobhilivhiswa zvese zvese. Inini zvangu kubhilivhiswa nevanhu ndo zvinhu zvandakaramba kubva kudhara since day one, handidi kana kuzviteerera zvezvinyaya zvakadhakwa kudaro. Right, tibva taenda pana Wikino Uchivhayo, nyaya dzake dziri kuningirikini dzichirimo muningirikini iyo the Hawks ichiri kuda kufambira nyaya dzacho, vachiri kuinvestigata kuti mukomana bo here zvinhu zvake zvaari kuita. So asati ake hapana chati chaitika so far, but vachingori kumutarisa, vakaisa maziso kwaari zvakanyanyisa. Zvichingoenda zvakadaro unongoziva kuti nyaya dzacho dzinogara dzinenge dzichingonetsa, vanhu vanenge vachingonetsana. Vangomana zvemuZimbabwe sometimes ndotombogara pasi ndombobvunza kuti kochi vanhu vavada kuti tinyanya kuzorora musi upi, because hatidi kuningirina. Now there is this citizen ari kuchema. This is very important, this information is very important, because ndoda kuti tese kana tine zvateta kuda kuzonoitawo pamberi apa tinge tichiziva zvinhu zvinosangana nevanhu everyday munyika. I think this one ikapera, I promise tobva taura kuti 5 o'clock edu tinenge tamukira zviripo, tobva taonesana kuti toita sei zvedu, moita zvamuri kuenda zvamuchaita ne-this information is up to you. Now ari kutaura kuti zvoni anzi I think zviri kuitwa pa-CVR isn't fair at all. Ndatora license last year January 2025 pachitungwiza VID. I was out of the country for about 4 months. Pandakadzoka ndakaenda kuna Causeway neku main post office several times kunotarisa if the disk is out. Ndakazonzi enda ku CVR ndo kwaunoriwana. Ndaenda kuya ndakanzi enda ku room 22, your license is ready for collection. Ndasvika ndakatsvaga zvikanzi harisi kuoneka. They told me kuti the license rakatoprindwa. Ndakanzi dzoka after 2 weeks. Ndakadzoka after 2 weeks dziya zvikanzi dzoka foot after 2 weeks tiri kutsvaga. Pandakadzoka foot zvikanzi rashayikwa, you have to pay for reprint $50 kuti uitirwe rimwe. So iye ndo paari kubvunza kuti muri yeZimbabwe ka. My question is why inini ndakuchargwa for their fault, even ndivo vakarasa license rangu? Why can't they just do a reprint? I think it's not fair. Ndo zvichemo zviri kusangana nevana veZimbabwe everyday. I don't know kuti zviri kunyanya kufamba sei, kuti ndimi munoita mistake pabasa mopedza motadza kuningirikana makuti munhu obhadhara mari paubenzi hwenyu makaita. Zvinomekawo sense izvozvo, ndo zviri kuchemwa panapa nemwana wevhu panapa. I don't know guys kuti tonyanya kuita zvekudii kana kuti poitwa sei nevanhu vanoita zvinhu zvakadai so izvi. Anyways, by the way, regedzai ndiite zvinofamba. Traore like ndakakudzai kuti Traore akabuda. Traore is in a happy mood, good healthy, akafara, ari kufara zvisingaiti, akasimba mukomana, achiri neutano as usual. Ndichazoya ndichizonyanya kukudzai nenyaya yaTraore, but sekutaura kwandakazviita ndikati hatisi kuzofa takadiscussa nyaya dzekuchi dzine chekuita nenhingiri. Ndikuziva kuti vanhu vakawanda vanga vachitoti but chimbo kana kungoya mungotaurawo kana nyaya naye tingonzwa kuti is he okay. Ndikati no, it's not necessary for now kana kuti tinhingiri nemunhu, because the process yacho yedu yange isina kumira mushe, process yange isina kuchipa. Saka nyaya dzaTraore muzanhingirikine izvo. So timbori busy kufaitira toona kuti ana madzibaba oshanduka vobuda, mamwe veteran vobudawo nevamwe vanhu vese vari kunhingirina. Ndo zvinhu zvatiri kunyanya kurwisa izvezvi kuti zvikwanisa kunge zvichiitika. On the issue of nyoka yemabhunu, because I know kuti a lot of people have been asking me kuti how far pana nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu achiri mukati asati abuda, nyaya dzacho dziri kungonetsa dzingodaro izvo. So vane nyaya yekunhingirikini iri kunetsa kuti varida
not vanoti audzoserwa kuZimbabwe rero uzonotongerwa ari kuZimbabwe. Ndo nyaya iri kunyopisa zveso pane nyaya nyoka yemabhunu senyaya ye-extradition. So pa-extradition baba ZANU-PF yakanyemera kunyarara, tingati ZANU-PF or whatever government iyo yanga yaningina state ngoshandisa kuti state, it's up to you munozoona kuti state ndanani pa vakanyarara zvavo gore rese pachitwa noise pachitwa sei pachitidididi vavapedza ndobva vazongobudikira nguva dzakatoenda nguva dzakapera vabudikira nguva dzakapera ndopava kutaura kuti komana wenyaya tikumudira itori nemapepa akakwana chichi zvese zvese vaona kuti vanhu vaneta pabudiswa mari vanhu vachididi, because honestly speaking there is no way pekuti munhu ane status kana kuti I don't want to use the word status, no, but ndikutaura unozada rank, let me use rank in terms of nyaya dzepolitics akaita sanyoka yemabhunu. We don't expect kuti ange achiningina tingati anga achinzi anodya zvinhu zvekujeri ikoko zvekurimandi kwawo ikoko hatitodi kana kuti zvinhu zvakadaro zviitike because obvious vanongogoesa kutotone vamwe vanhu vakitonzi vakatoasainwa for zvinhu izvozvo kudhara kuti komana this is the time kuti munodai so and zvinhu zvekuti hazvisi right because vakanyatsoona kuti vanhu here and there vanenge vakuti vachiita se pachinoleka mari yenhikirikeni. But I want to thank God for vanhu vanoramba vachimira vachiita kuti zvinhu zviende kumberi vachiisawo mari yechikafu here and there vachididi comrade achitorarama ari mukati momo. Zvakakosha izvozvo. Ndichazonyotaura nezvenyaya idzodzidzi tozoonesana kuti zvinhu zvacho zviri kunyawafamba sei. So ndo nyaya ndingopfura nadzo panapa ndikakubatira imhuri yeZimbabwe because hey nguva dzakakosha, time is money. But before I disappear ndisandarowa pasi zvangoda kushandisa mukana unoyu kuzivisa maZimbabweans vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzo ndidzo shasha dzega dzinokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account. Ende zvaizi mazuva ano hautombonide kutravela kuenda kwavari ikoko, vanokuitira vari kwavari iwo uri kwauri. So contact them on their numbers that are showing on this flyer. Number ndidzo dziri pasi apo. Make sure kuti une passport iri valid. I think ndadzokorodza ipapo passport yako unodhindisa iyoyo inoita kuti uregisterwe company ovhurwa FNB business account. Saka chigarai mabata Mukoma Owen. Basa ritotanga kutotsva 2026 harisi gore rekuramba wakasarira kumashure. Itawo zvako zvaunoita zvinobatika.